Patrick Dzawara akandinanga uroi. Kechipiri akanditi vana vaunava havazi vana vangu. Wakandichengetesa vana vangu vasiri vangu ndoda kuripa. Kechitatu akanditi ibva mukomboni mauri kugara pamba pangu ipapo ibva utsvage kuenda. Manga muchigara mese. Tichigara tese akatora mumwe mukadzi ndobva abuda iye pamba pataigara ndobva aenda kwaari. Kwaari kugara. Kwamashashike ndo kwaari kugara. Manga muri pafamu. Tiri pafamu pakamuzizu. Akambogara mese kwakamuzizu. Kwakamuzizu taigara tese. Akabva muna 2021 achienda kwaakaenda. 2021. Mune mhuri yavangu. Ndakabereka naye vana 5, 2 pasi kuno kunzi 3. Andovari kuti aswata. Andavaswata. Ada kuripo ndakamuchengetesa vana vasiri vake. Angaziziva sei? Iye ndiye angaziva. Ine handina zvandoziva kuti vana ndevake. Nemameseji yacho yainyora izvozvo ndinayo mufoni ndakachengeta. Kubva 2023, 2022 kusvika 2024. Upauro yako kunanga ikuduri. Vakarwara kumba kwavo hanzi ndini ndikumuroya. Mukadzi akarwara ndini, mwana akarwara, mwana wakabereka ikoko nemwe mukadzi ndini ndiri wavo. Mudzimai akazotora kechipiri ndiye akakonzeresa kuti munange. Saka nawe kuti vana havasi vake akambokusunga here panhau kuti uyai kwamambo mutsananguro semakandichengetesa vana vasiri vangu? Haana. Mameseji yake yarimo mufoni. Zvese zvainyora zvese zvirimo. Pamusoro vadari ndaikumbira kuti nyaya yakwirwa dari vana vandiye uroi. Daitambotera iyoyo. Kuti uroi. Murume wangu akandinanga uroi. Ndiyati kuti idzi dzimwe nyaya idzidzi. Aiwa, vataura vanhu uroi. Atitevere iyoyo ndiyo notoda kuti tipedze nyaya. Akakunanga uroi, akamaita taura makatarisana kuti mutaura ngezvemameseji. Paakataura zveuroi akaudza mwana akazondinyorera inini iri meseji mufoni. Vana vese akaudza kuti amai venyu varoi, vari kundiroi. Hanzvadzi yangu ndauya nayo anetwe nemashoka akawaudza. Hanzvadzi yenyu akundiroya kuno, akandiisira mushonga muchikafu, ada kuti ndife. Hanzvadzi yangu iripo ndauya nayo. Baba Kana akamborwara here vazonanga ichikwikidza. Handisikumboziva nokuti kubva vabva pamba ndiende. Ivo ndo vanotoya pamba pangu achivazonditaudha. Kumba kwavo handiende. Kana mwana wacho ari kuti ndikumuroya handisandamuona handimbomuziva. Fesi yake kuti yakaita sei. Baba zvinoti zvakaadza wana. Unanya akapumwa royi makambozvinzwa. Saka rutori nechokwadi kuti akadzi muroyi. Chokwadi. Alright, inombo. Okay, fine. Pane pambotaura nomupurisa akati takanzi handiuye kuno, ari kuti handiuye kuzotongwa nomukadzi wandikarambana naye. Mubvunzei kuti vakarambana here? Makarambana? Hatina kurambana. Iye ndiye akangosunguka pamba achienda. Haana bhukuro yakandipa kuti handichakuda. Kana kundiendesa kuna hanzvadzi dzangu kuti mwana wenyu handichada. Haana kuzviziva. Akangondisiya achienda. Right. Nemhaka yekuti handii muri kupupura, muri hanzvadzi yava. Muri kupupura kuti akananga hanzvadzi yenyu uroi. Izvozvo iye Patrick. Mukudii? Pakutanga akataura kuti ndaisirwa mushonga muchikafu. Nehanzvadzi yangu. Ndikauya kubva kwandakabva uko ndida kuuya kuzoona mukwasha. Kati mukwasha ndauya, chiuya ndione kuti zvakamira sei.
akandipindura kuti handikwanisi kuya ikoko nokuti kana dai kuri bokuti hanzvadzi yenyu paakandisina mushonga muchikafu ndakafa maiuya kuzoona hani vandanyarara chibva ndazotaura kuti aiwa ndiripo yaikundiona chibva ndazoenda kurasi kwaanogara zvikanzi handiko ndikuharare yarimo akandiwanda chibva ndazodzoka kuenda kumba akandisendera meseji yekuti hanzvadzi yenyu yakandichengetesa vana vakandichengetesa mapere ndichiti ari kundichengetesa vana vangu saka ndoda kuzoripa panhau iwo ndikatingawa ndakauya kuti tikukure hamuna kuya kupa pedyo neni apa iko zvino zvima kuti nyora iri meseji ndaakumba saka ndomashoko andakanzwa iwacho saka ndepari kubva uroyi hwavavo uroyi ihwohwo hwakatangira ipapo kuzosvika kurwarirwa kwaari kuitwa nemwana kwaari kugara siwo mashoko yarumbodzoka pasi kuna sisi wangu kuti ndiye ari kurwarisa chi vana vangu kana kuti iye pachezvake zvino panapo Patrick Zawara haapo kuti azodairira chi mhosva yake handirika ari kupomerwa mhosva yekuti wakandinanga chi uroyi sekuru kana kuti hanzvadzi yemunhu yapupura kuti zvechokwadi nyaya iri musha medu hanzvadzi yedu iri kupomerwa chi uroyi zvino iye muridzi ari kupomera uroyi haana kuya kuzodavira nyaya yake uye ari kuti haagoni kusangana nemudzimai uyu nokuti ndakaramba naye saka isati kusonga mhosva yekurambana tikutonga mhosva yekunongedzana chi saka naye asingagone kukwidza ari kupomera mhosva yeuroyi pane munhu iye asingagone kuya kuzokwidza nyaya yake tinomutonga asipo sekutonga wati kuita anofanira kubhadhara mhosva yekunanga munhu asina umbowo hwokuti muroyi imhosva yekunanga munhu uroyi usina umbowo hwacho hwokuti munhu chi muroyi nokuti haapo kuti apikise nyaya yake kuti muroyi saka aringopomera mhosva asina uchi umbowo saka ane mhosva yekupomera munhu iye asina chi umbowo nawo nemhaka iyoyo anoripa mombe kuna hama yake nofanira kumutaurira nyaya yacho iyo kuti iwe wakanzi une mhosva yekuripa chi yekupomera munhu usina umbowo anofanira kutaurwa nokukasika